That's innocent sign. Clifford Mukova. Changamire pamberi. Ndeyekuti tezvara vanodapfuka yawo mombe nhantu nembudzi nhantu. Nembo dzangu chitupa nemari yedare. Mukwanisa kutadza kubhadhara mari yedare. Mukadzi unozomubhadhara sei? Mukadzi ndobhadhara. Taurai dingo ndiani? Innocent sign. Yes. Na Clifford Mukova. Uchaunza nini balance yako? Ndikadzokera ndokuda kaneka msefred. Balance tu uchaunza. Taura tinzwe Ya, ini yangu ndikadzokera kumba ndokunda kunza musi Monday. Okay. Alright. Chitaura nyaya yako tinzo ire pfuma. Ndinotaura Monday Friday. Yes. Ndikati nyaya iripo ndeyekuti yakamira yakadai so. Mukuwasha wangu ndakafonerwa nehanzvadzi yangu usiku kuma7. Ndakafonerwa nehanzvadzi yangu kuma7 ichinditi hanzvadzi mhanyai kunoku ndiri kurohwa nemukuwasha. Zvino manje iyo zvinezvi wamira undirohwa pasvika wasvika. Akabva atanga kuti ndakuparadza pfuma yese nemidziyo yako zvako zvinoti iwe pano ndakuparadza. Ndobva inonzi Mercury sign. Okay. Vachinzi ndikati ari kumbodii zvikanzi apwanya mabhodha 3 nechikari. Ndobva atora chitofu kwakukanda kunze. Ndobva apinda mudanga mehuku. Amonya dzihuku 3 here. Ndobva anzi azotema mbudzi because mbudzi nehuku dzinorara muchikwere chimwe chete. Anzi azotora demo kwakutema mbudzi. Ndoti uona iwe hondo yacho yakadaro hapaiti kuti ini ndisvike pamwe ndoona kutemwa nedemo. Iwe tiza hapo kana zvichibvira. Woenda pamba because wakagara padhuze nepamba pana mai. Woenda pamba pane mukomana aripo. Ndobva aita saizvozvo. Ndobva ndazofonerwa nemukomana kuti bamunini uyai tete wasvika. Ndobva ndafonera munin'ina wangu ari panext pamba. Ndobva taenda. Ndobva ndatosvikawo tichiona zveshuwa hanzvadzi yasvika iripo pamba. Kamwana kake kari grade 7 kasikana katonzi tarisai huku yatoya nemwana yakamonywa mutsipa. Yakaita zvokumonywa mutsipa inoita kuchekwa. Yakatofa. Ambofamba sei hanzvadzi yochitsanangura. Tochiona kuti nyaya iyi tichiendepo usiku huna zvichaita. Ndobva tachiendawo panext door pane vamwe mapurisa emuvillage. Ndobva tanotaura kuti ndozvoitika. Anzai mimi chiita se chiendai kwaSabhuku mangwana makuseni munotaura nyaya yenyu kuna Sabhuku. Ndobva ndachiti munin'ina yochienda makuseni. Ndobva aenda. Ndobva asvika kwaSabhuku zvikanzi enda kwachairman mutaurire nasekretary. Ndobva vataurira. Ndobva wangouyawo wakadaro. Ndobva wachisvika kumba. Ini ndachimhanya kuna samukuru wake. Samukuru kwakuchinomutora kuti chitauriro wana baba wacho nehama dzacho kuti ndozvaitika. Saka tiende tinoone zvaita mukwasha. Ndobva tangoenda. Ndobva tachisvikawo tichionawo zvishuwa ndozvaitika. Alright, ndobva tachienda tichibva tasvika tichiona zvaitikawo. Tochimubvunza kuti mukwasha zvafamba sei. Kanzinzi inini hanzvadzi yenyu hainditeereri. Ndakamubvunza nyaya hanzi wakangotanga iri nyaya. In fact hanzvadzi yanga pakuine maiguru wangu mukadzi wamukoma. Ndiye akanga aripo wachibva watobvunzwa hanzi ko sekuru wambouya panapa wanga ine nyaya dzawo dzawanga inadzo zvakambomira sei. Kutaura inini manje. Ini ndandasvikapo makuseni acho. Saka ndobva zvachinzi
ndopawakachitanga kuchinetsana nyaya yani yangu inini nawo zvikanzi iyoyo ndakakuti iwe siyana nenyaya dzatsana naambwe iwe haudzigoniba zvikachinzi ndogosiyana nadzo seiko kana nini ndaona zvisingadzikwanisi ndine kwandiroziva kwandinoenda iwo haunganditi siyana nadzo zvikanzi atsana wacho panapa ina nditodi kuaona zvikachinzi nehanzvadzi iwe kana iwe ndounokwanisa kwadana kuvataurira kuti iwe tsano handidi kukuonai pano naambuya ina handidi kukuonai pano ndo nyaya yawakataura iwe ndichimubvunzawo zveshuwa akati ndizvozvo zveshuwa ndo zvakaitika hanzi asi imimi tsano hanzvadzi yenyu ine nharo hainzwisisi inobva yaita jongwe mumba muno hamukwanisi kurayira hanzvadzi yenyu baimimi munoda kuti kana paitika nyaya imimi munoda kutonga inini kati aiwa imimi muri vana vangu mese ndakakuonai hanzvadzi yangu nemukwasha mese muri vana vangu saka ini hapana saidhi randodi handokwanisa kuti ndisaidhire just because mese muri vangu muri vana mungori nyama imwe chete muri vana vangu ndo mamiriro zvakaita. Saka unoda uripwa nechii? Saka isusu sabhuku akatibvunzawo kuti no nyaya zvayakadai so paita nyaya yekurowana kwanhu yaifanira kuti iende kumapurisa asi izvi zvakazoitika izvi munodawo kunzwi ndimowana tezvarari ndobva munini wangu ati mukwasha hakasike kutanga kurova hanzvadzi yedu because akarimbozvita kuti akambomurova kumba kwamunina wangu saka tikatombomuti abvisa mbudzi akabvisa saka izvino taakuda mombe ndobva ati inini mombe hazvitoiti nekuti inini dzandinadzo ndo dzandiri kurimisa ndine mbiri dzandinadzo saka hazviiti ndikupei mombe tikati no nyaya yako yakura ende waenderera hazvichaiti kuti tikudzikisirei pa saka takakwesena naye pavagonyawanimira ndobva wazongoti no ini mukoma chiona izvamungaita nekuti ndini mukoma because munini anga atsika kuti pa100 ndikati 100 haiti because uyu munhu tiringoramba tiringomuti titaurirane tega hazvisi kuti kana zvakadaro indakuenda kuna wakuru nekuti tikayanana tiri tega aringoramba ari kudzokorodza mistake iyoyo wapindura udarora kana ndikati uda chii aiwa apa ndakubuda urora because akawanyesa mubeni atine mbudzi nhatu handizvoda kuti utaure kuti parora ndikudawo mombe nhatu nembudzi nhatu emasungiro anga asina mbudzi satombe kana kusungira anga asati ane vanhu vanganini hanzvadzi yavo ane vatatu wachiri wese wachiri wese because apa takangovayananisa hanzvadzi ndobva yati ndazotoudza nyaya ndanoisa kwamama ndobva ati saka ndakudzokera ndobva adzokera hanzi nanatezvara tiriudawo kuti at least tikuona kuti uri kushaya value nemwana wedu nekuti hapana chawakaunza saka tibhadharewo kuti uone value yemunhu ndo zviri kutaurwa nanatezvara ndisingazivi denda ndinopindiro taakupa nguva panyaya yawataura baba yakatongonesa baba wakadaidza chairman village chairman necommittee ichibva yagadziswa ichibva yapera taakutaura papfuma ndo yataakupfuma kuti tirikuona kuti hauna value nemwana wedu saka tiriudawo pfuma ndo zvawataura papfuma ndiriuziva zvirikane zvekuti manje inini mombe ndisina mombe ndendinenegari ndikaritengesa mushure memakore mairi matatu tikanga tiine dambudziko tetinaro tichinge tawirirana nemukadzi kuti tikati shandei tichabhadhara pfuma asi mai wakabva warwara wana wamai wavo mudzimai wendinaye inini ndiyo hanzvadzi yavo imwe chete ndini ndaichengeta mai wacho neimwe munina wavo asara kumbowa pamusoro emambo kuti arikutenderera hamusi kupindura mambo ivini oright hanzi muri prepared kuti mubvise chipi pane zvataurwa kuti muda kutanga riini kana imi musichikundikana mambo ukupai nguva pane zvino zvinandira ndine ngoro indaigona kutengesa ngoro but ezowana mwana chivaudzai mambo hawana mari
Havasi kubvunza izvozvo, vaudzei. Wakandipawo nguva. Ini ndiri murimi wefoyu. Ndinowana mari ndari machi. titori mumwaka wefoyu. Andi makatotengesa. Gore rino manje kwedu kumvura ina zuva rakatsva. Takangowana tushoma takangonotenga chibage chesadza. Akadi Takangowana tushoma shoma kana takangonotenga chibage chesadza munhu hatina kubuda. makatengesa rini foyu? Muna March. End of March. Mari yacho yakatopera. Ndakangowana 600 chete ndiri mukampani. Mati? Ndakawana 600 US. Ndiri mukampani Boost Africa. 600. Uya kuroera mukadzi kuti usari uyiyoga. Aiwa, takatenda nemukadzi tikatoishandisa tiri waiti ikatopera. Tichitotenga chikafu chedu chomumba. Pfuma hanzi turo pfuma. Papfumo ndo pandotara pakuti ne handisi kuramba. Asi pari zvinezvi handina icho ndinacho pamama. Chinhu chondinacho nditone ngoro yekuti dai nzika kwanisa kana ikakwanisa kutengawo ndogona kumbowana kana mombe 1 pangoro ipapo. Mombe unenga? Mombe ndine 2. 1 yacho ndakaitengesa, 1 yacho ndakaiperera kuna mai. Saka mai wakabva 4, mai wangu futi wakazorwara bwafu. Saka wana sekuru wako wakachita nyaradzo. Sekuru wako watora mombe dzavo dzenzadzi yavo. Watora mombe ndairimisa. Hausi kuti mbondipindi. Ndati mombe unengani? Izvo handina. 1 ndakaitengesa masonda akapera. Handina pamombe. Kadzi une mumwe ngani? Iwe uti handina. Wogumira ipapo. Ndakatengesa 1 ndakaya 1 ndakaya. Saka toti tinoitora kwayo wakatengesa. Handina pamombe. But kezvara rikuta kuti hanzi dziri kwa. Une mbiri. Aiwa waidziona dziri mudanga dziri mbiri. Ndopanoenda wapatsana kudzipaipa yakuti 1 yacho ndongaiwandoiziva inge iri yamai. Mai wangu wakashaika. Mombe idzodzo wakadzitengesa kwadzimai wasati musati mambosiyana here. Aiwa ndakatoitengesa musuna pachitoira namai. Iyo yacho 1 yacho iyo chibhadhara wana chikoronga kudzinga. Yamai. Mati? Kwete yamai ba. Wakatengesa yamai? Yangu ini kwete yamai. Yamai iru? Yamai yakadzokera kumusha kwayo. Pakashaika mai yakatokwana nasekuru. Wana sekuru wakati simuperi takuta se. Iye zvinei hapana. Hapana. Ndondotengesa ngoro kuti utenge mombe 1 tokupa mwedzi miviri. Mwedzi miviri yekutengesa mombe 1. Then next season wobva wazopedza dzimwe 2 nembudzi 3. Ndisingazivi pambudzi dzimasungiro. Mai wasita washaika mai wemudzimai wavo. Wakanditi mukwasha haukwanisi kuti ubhadhare mbudzi dzimasungiro nekuti mwana wangu anga akamboroorwa kairi. Saka inini hangu handidi mbudzi dzimasungiro. Saka ndakazoona wana baba panyorwa. Baba wakandikumbira listi rangu wachiti unobvisa 2. Mati? Unobvisa mombe 2. Mbudzi 2. Mbudzi 2. Alright. Aiwatazvazvo. Mombe unobvisa zvakare 2. Aiwa ndokuzinza changamira. Saka 1 wondotengesa wobva tokupa 2 months yekutengesa wobva wabvisa kana iri mari 350. Zvakanaka ichi. Kubvunza hangu zvinobvunza hangu sei. Wewe une wana wangani nemudzimai wako? Ndine 3. 3. 3. Wakabvisa mari kubva pawana 3 unatezva? Ndakambobvisa mari. Tezvara akabvisa mari 120. Isirerora. Chachirai kuno chete. Wane wana 3 uko wautorowa mukadzi wautouraya nehuku nepoto zvemuchoto wakurasira panze. Apa pamombe pawataura apa wanzvenga tsanga. Pamombe pawataura apa wanzvenga. Mombe 1 2. 1 yacho wakatoitengesa wanzonda yakuno achitoti inotorwa kuno hanzvadzi yakangoina yakatonditaurira akati iwewe unoda kusungisa mukwasha kuti tinosara tichishandise. Ndikati iminyange ndikapuwa mombe minongo yamuzvikumbira toda kurima ndokupai mombe muchirima tori pamwe chete ende musi wandatobva kwaotsana ndatotaura nawo nyaya tinorima foji wadore rwizi ruri kuyerera pasaidi ndine masola nepamu nditoti tsano torima apa tosima fodya mondipawo kapisi imini toshandisa pambu yangu inini mondipawo pakurima
zvakanaka ndo musi wasara achiita mai vadzimai vangu variko because paari kutaura kuti hanzi ndakati pakafa mai ndo pakadzoserwa mombe yamai. Mombe akatoripa atuka sekuru hanzvadzi dzamai tiri kwese akada kuzviuraya akanoda unomwa mushonga kubhana akabatwa nevanhu iye ingosho iye tora ingoro mbogara nengoro imwe mombe itori iko zvinezvi arikutaura iriko atengesa 1 pandau yakuno ndo paatengesa 1 ari kunyepa zvandakaita ndine mwana wakati wandiurindoso uchindotengesa ngoro wotenga mombe 1 mwaka unouya tokupa kusvika muna April 30 unotengesa kudya kumuna machika iwe machina April 30 wotenga mombe yepiri nembudzi 2 wobate zvako. aiwa ngatisimukire piri